Kanoi mabuja akanaka tauya nodzanyasi nawo zuva rechigumi mwedzi uno waGumiguru. Public Service Commission wagovhiringana nowabasa wawo hurumende pawareketa kuti kwai wanhu wese wari muhurumende wachabhadharwa basi mari yebhonasi kana wachinge waongororwa kuti wari kusenza sei. Ipapapa zviri kutonetsa nokutoti palibe chibodzi chawagoreketa kuti chinenge chichiitika kana kuti zvichaitika rini, waribe kuzvireketa kuti zvinenge zviri zvarini. Ipapapa maonero edu wane wanhu wavari kuda kuti watsvake kuti wanoreka sei kuwabhadhara mari yebhonasi. Mabi angu heno kuti zvakamira sei. Wana murairidzi watopa nyanga izvezvi kuvhiringika pabodzi kana nana mukoti nevamwe wabasa wehurumende. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvipera sei izvozvi. Mapurisa kwai agosunga wanhu wasere kuchironga wari watungamiriri wenzvimbo iyoyo nonyaya yokuti wari kuramba wachisimbisana kuti wari kudaba zvokuti kuite zvekujahwa uhwa hwemombe. Ipapapa kureketa kuno nyaya iyi yakaramba ichinetsa nokuti wakuru hwehurumendewo wari kuramba wachindoda kuti uhwa hwemombe ho hujahwe ikweyo. Rekai tigoona kuti wanosvika papi, asi tiri kutofara kuti wari kuramba wachingoramba. Idi dai waramba wachiramba. Kuna anakadzitape wairi wakavhiringidziwa nowanhu weZANU-PF pabodzipo nowasori wosiyaiwo womunyika. Izvozvi zviri kutorwadza nokuti isu tinoziva kuti kuita akadzitape ibasa hwii kuti imhosva. Rekai tigoone kuti zvinodini. Wairi wakavhiringidziwa wachikubiwa ndiDanmo Mundai pabodzipo na Godwin Mangudya. Rekai tigoona kuti kune zvichaitika chere, asi tinondoziva kuti mapurisa ekwedu anotonga akaringa kusaiti kana zviri zvewanhu weZANU-PF. Toramba takaringa hedu. Nyasi Public Service Commission yagoreketayo kuti munyori wayo Jonathan Wutawunashe kwai achisiya basa. Kwai aenda pamujandirere zvokutoti ipapapa tatomirira kuona kuti izvi zvinenge zvichiitika. Kwai ana makore 60 tanyepiwa nomakwai mune imwe nyaya kuti wamunangarwa kwai wagotora chikopokopo chauya kubva kuRussia. Kwai chikopokopo chi chinosenzesiwa soambulenzi pabodzipo nokutoti chinenge chiri chikopokopo. Rekai tigoona hedu kuti zvinenge zvidini. Ipapa muchatotanda kuchiona peno pawanenge wakutekaira kwese kwese kuri benzira mugwagwa wanenge wachienda ikweyo nechikopokopo chawocho. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichiita sei peno zvichachinja upenyu hwawanhu. Heno mabi angu tinenge takandoringa. Nyika yedu yeZimbabwe kwai ndiyo ichagoitiwa musangano wo inonzi International Conference on HIV and STI is in Africa, ICASA. Rekai tigoone kuti kwai zvinenge zvichiita sei. Tati tanyepiwa ba kuti wanenge wari kuita mazuva api, asi kwai ndozvogore rinouya ri. Tiramba takaringa tichindokunyepai. Kwedu kwanyasi wanhu waita kuvhiringidzika pawanga wari pazambuko romugwagwa pakadoma. Kwai ipapa wozinara wagoti wari kudaba kuti watambire mari yomunyika kana dzimwe mari, wari kundoda basi mari yokuAmerica. Kwai mukuru weipapo agotoreketa kuti ndozvawanyepiwa kuti wagotambire basi mari yokuAmerica. Wotosaya kuti kohoko naye wakomana wachita kudandi apa wamutuli ng'ombe wanenge wari kupaumba kureketa kuti kwai mari yawo yoyo mabhondiyo ndio mari tsvinu munyika medumo. Mukaona hurumende yatanda kuramba mari dzawo kudari, moziva kuti pakaita kunyangariwa. Rekai hedu tigoringe kuona kuti zvinoenda nekupi. Kwai kuna bhururu wamunangagwa anonzi Scott Sakupwanya agopuwa rezinesi rokuti apepete goridhe. Mukaona makorokoza akubvumiwa kupepeta goridhe, moziva kuti kukama mukaka wakakura basi, palibe kana mubodzi anogona kuzviita izvozvi. Idi hawo wabi yedu. Ticharamba takaringa kuti zvinoperera papi izvozvi, asi zvinoenda bakurefu. Rekai hedu muone. Tiri panyaya yozvichehwai makambani anoringa anochera migodhi munyika medumo wanosanganisira ana Zimplats, Caledonium nomamwe akadaro. Kwai wakuru wawo wagotoreketa kuti palibe chavari kushahawo pakuchinja kwezvokubhadhara kwawo mari kuhurumende.
nokuti zvibodzizvo, asi chandovavhiringa basi kuti ipapapa sei zviri kuita kuti zvinondochinja-chinja paribe kana kureketa kusvinu. Mitemo yacho inoramba ichindochinja-chinja. Nyasi ikavhuvhuta ichienda kumarijo, mangwana yovhuvhuta ichienda pokare kumanzere, panobva pasaika kuti izvi zvinenge zvidanyatsoitika chaizvo. Asi rekai tigoringa hedu. Kwai kubhikita kanzuru yeikweyo yatoita kupinziwa mushishi izvezvi nokuti agere hunde pakambani Peter Chibi ano kambani yache pabodzbo nomumwe mubi yache yavari kupa mabasa okuti waite zvokuchengetedza mutemo panzvimbo yonyika pano mabhizimusi paye. Mukaona zvakaita kudari moziva kuti paita kunyangariwa. Wachiri kushaba kana kuba kwacho wakutoita zvokutoita rakacheka nyika chaiko. Zvisvinuba izvi wanoringana zvougaro hwano munyika social welfare pachirungu wagonziwo wari kuita basa rokumora mari inofanira ichinge ichiseenzesiwa nokupuwa vanhu vakaremara munyika. Ipapa kwai wari kundoita izvozvi waribe kana kupuwa mvumo nobazi rinoringana zvomari munyika pabodzipoo nokutoti kana dare paramende rinenge riribe kuvapa mvumo wekuita izvozvo. Idi zvakaita kunyangariwa itima chairo rinoita kuti vanhu vaite kudandi. Mari inofanira ichibatsira vanhu iyi ndo yakundoita kunokohwa wachiita hawo madiri acho china. Idi pasvinuba tiringedzo pasi rese. Kutunisia kwai kwabatsiwa vanhu vanoita 120 wanga wari kuda kuenda kunyika dzoEurope zvisiri pamutemo. Tiri kutofara kuti vanhu waribe kuvhiringidziwa chikepe kawo kakabva kakudubuka zvinoita zvimwe. Idi wagona ipapo. Kwaiwa nofunda kuzvikoro zvofundo yepamusoro kuBurkina Faso izvezvi wari kuita zvokumanya wari kutoreketa kutoti wari kudaba zviri kureketeka zvokuti wanondogara wakadando. Tiri kuramba tichitenda izvozvi. Dai watoramba wachidando wagone kuziva nokuzivisa vanhu vese kuti kufunda ikodzero dzavo idi. KuChad kwai mwanga ariwo bato rinopikisa anonzi Sela Kabzabo kwai ndiye aitiwa mutungamiriri wehurumende izvezvi novanhu vari kuda kuti mukurwisana nokunetsana kupere. Rekai tigoone kuti zvichaita chere kuti kurwisana kupere kana kuti zvinoramba zvisiya zvakadando. Tenge chindokunyepai. Kunyika yoSouth Sudan tiri kutoita kuhwadziwa izvezvi kubuda tsungununu nokufunga vanhu vari kunzi miriyoni ravhiringidziwa nomafashamo omvura chaiwo. Mabi yangu paribe chisvinu chaicho. Ipapapa unosaya kana pokutandira kuti wotandira papi. Ipapapa zvichidari vanhu vachinetseka nomafashamo ari kudari. Wakuru wenyikawo kwai wari kutoita hawo mari dzokumora vachiseenzesa makambani asiripo pasiba andoriyo papepa kuita zvokumora mari yehurumende. Kwai izvezvizvi wakatovhiringidziwa wakatanikiwa pachena kuti wakamora mari inoda kutosvika bhiriyoni romari yokuAmerica. Umbavha hwakadari idi dai watobatiwa waisiwa mujere. Rekai tigoringeiko zvinoperera. KuAmerica kwai kwabenutsiwa zvinhu zvakaweziwa nowakuru wokuBenini kunyika yoNigeria mumakore okare kare. Tati tazikana ba kuti tichasvika panyika pano. Tiri kufara nazvo dai zvizhinji zvatoita kubenutsiwa idi kunyika dzazvo kubva kunyika dzevanhu vari kunze kuAmerica nokuEurope kom. Idi tinofara nazvo kubenutsiwa dai kwatoramba kuchienderera mberi. Mabuja rekai hedu kwanyasi tifunye chisero tiri pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.